Idi katatu vanhu vakashaya zivo vanotuka Mwari vachifungidzira kuti vari kutuka Satani. Jerusarema iri richivakwa naiye Paurosi mudzimunira pana Adasuwesi 1938 1940 richitanga kuti vanhu vakupfugama mariri havana kuti yajohani masowe vakati ndiperekedzei kwanevanji ndinokuratidzai kwamakatangira asi kuenda kwangu kwanevanji ndichaenda nemi nemuchiweshe ndopinda nemi nemamutumba ndoenda nemi nemamurewa ndoenda nemi ndobudomboshava dzama dzandakwa nevanji ndinodzoka nemi naimomo vaiti kudii kwaadhasiwesi vaiti jerusarema musha wengirosi wakaitirwa vanomutenda vanokanganisa kutaura vanotava tonamata johani masowe ejerusarema aa tonamata kujerusarema vari kutadza ishotikati yakafumuka inini ndikandivabatsire tinonamata johani masowe echishanu tiri mujerusarema musha wakaitirwa vanomutenda musha wengirosi ukanzwa munhu anotaura kuti jerusarema haisi johani masowe vanhu vakapanduka aiwa rurimi rwake nenjere dzake nepfungwa dzake ndodzinoda rubatsiro ari kurasika pfungwa muyeuchidzei kuti dheranji iyoyi haisi johani masowe dheranji haisi johani masowe dheranji igomo rakavakwa rushanga nengirosi bheterehema haisi johani masowe musha wakavakwa naedison chekururama mamurewa zvakafanana ukaenda kwarashano kuti rashano haisi johani masowe inzvimbo yakavakwa naisaka ine mabasa anoitirawo ikoko zvemweya mutsvene isu tiri johani masowe echishano mumba yejerusarema Jerusarema ine mbiri yeJorodhani nePasika. Tine mbiri yeJorodhani nePasika. Riri kubhabhatidzwa nani? Hazvinei newe izvozvo kuti richabhabhatidzwa nani. Waida kuti ribhabhatidzwe nemunhu ane musoro mutatu here? Variko vari kubhabhatidza, huya ubvunze ari mumvura. Asi Jerusarema kubvira 1940 kusvika nhasi ine mbiri mbiri yeJorodhani nePasika. Saka takapfeka zvichena zvatakapfeka izvi. Nguo chena yakauya nani? Yakauya nababa Johani. Jorodhani rakauya nani? Rakauya nababa Johani. Kuimba kwakauya nani? Kwakauya nababa Johani. Regai kutibvunza kuti menduro netsvimbo nekuombera makazvitora kubvunzai Manuere. Ndiye wakazvitaura achiti itai isina kuita zvekureva kwaManuere. Saka vanhu nekusaziva manje mumwe munhu akatoramba chinomuponesa nekuti raiva dzungu. Saka vanhu ngangobuda mudzungu chete vangoziva kuti aa mwari haipenga iye guta iye inonzi zimbabwe haina harare chete ine maguta akawanda vana chinhoyi masvingo bulawayo gweru mutare yanzi maguta iwayo hazvinoti ndiwo zimbabwe aa maguta akatsigira zimbabwe chinonzi zimbabwe chiripo maita basa imi regai ndikusiyei munhu wangu kokwe kuzinga ndazomwa kokwe izvozvo.